chirongwa chinonzi home away from home. Ini ndinonzi Silvester tafumane tiri pa SlyMedia. Ndikutaura namukomana. Kutaura namukoma Badro chinzapo. Mukoma Badro simudzai heti mbijana tinatsokuona iku ndo style yacho ndo pattern style. Yeah man. Nice one. Ndikada kuziva kuti nyaya yakakupinzai muno muyanga iri nyaya yei? Nyaya yakandipinza muno nyaya yasoti. Chii chakaitika kuti muzosvika pakunetsana nevanhu? Ndiri Hwindi, saka pakuloda mota paipai mari dzinenge chibuda dzidzi tikagovana zvisiri zvomwangu anga kuda kundifara mari ko pakatangira hondo, saka tikatotanga chirwa patazomukurira. Yamani. Hamuna kukuvadzana zvakaipisa here? Aiwa, akangozvimbo akikusana. Saka makapiwa makore mangani kana kuti mwedzi mingani? Ndakatongwa nameja 3 months. Ndazobvisirwawo mwedzi umwe chete neJeri, saka ndikumanya 2 months. Papa ndikuenda mukumba musi wechina next week. MaHwindi anowanzogara achinetsana nenyaya iyoyo. Kari kekutanga here muchinetsana pabasa penyu papa? Tongoti maitiro acho ndeyekuti tagara MaHwindi torovana everyday, kuenda kumba usina kurovanaka unenge usina kutoenda kubasa nokuti mumwe nemumwe anenge achidawo mari. Saka pakurwira pasi pai kuti iri nderangu rangoma Jose nderangu, mumwe anobva aitwa sei arwadziwa nazvo akushandisawo maoko. Ngatimbotarisa iro basa iroro rinotokupai cheuviri here chekuti unotokwanisa kutochengeta mhuri kumba? Zvino ndane 39 years, ndane 15 years ndiri muchiHwindi. Ndo basa randivakisa imba, basa raita kuti nditenge stand kutora license kozvinozvi. Saka ndotoona kuti zvinotondinakidza, ndikutorwadziwa kuti mazupo ndo akutora makombi edu zvikutondirwadziwa izvozvo. Imimi semunhu ane license muri kurwadziwa zvenyu, what's the alternative? Iye zvezvi maane license musha munawo, muri kufunga kuitei nelicense renyu imimi? Sebasa randajaira rechiHwindi handina rimwe basa randokwanisa kuita, nokuti iroro ndo basa randotoona kuti ndo basa chairo chairo rakatondiyarutsa stereki kuti vana vangu vanoenda kuchikoro. Saka driver haana mari pakudriver than Hwindi. Vana vamina vangani? Vana ndine vaviri. Vakura zvakadii? Mwana ane 15 years, mwana ane 12 years. Imimi kupinda kwamakaita pabasa makaripinda sei? Basa iri ndaitoendawo kwandaitoenda kuHarare, pandasvika pane MaHwindi pamushikashika, pandaona vanhu vari kutotora mari ka. Hapana basa raita munhu asvikisira ega kubva kumba, munhu ari kuziva kwaari kuenda asi vari kudhaivhetwa achinzi pindai, munhu otopiwa mari pokupesira. Pandatongochiona ndikati ini ndokwanisa kuita sei, pindawo futi zvakare ipapo. Ndakatoti kune mufenda ndichenge tirobhegi rangu ndimbotangawo izvi zvekuita vamwe, patatanga kuitawo izvi, asi ndikatomborovekawo kwesondo rese ndichitomborova ibva pano enda kwaukatangira chiHwindi kusvikira tazojairana. Ndafarira pamata ndakarichiwa basa iroro. Klasi yamina yekudriva yeklasi chii? Munhu ane klasi 2 chiwongo anoita MaHwindi pano kuti unodriva marori. Neusiniya wandaanawo pamushikashika ipapo ndotoona kuti ndinge ndine mari yakawanda, nokuti dzimwe dzenguva ndisina kushanda ndikarara kumba ndikangoya ndikati imari yabuda nhasi ndotanga kupiwa mari iyo nchigovera vangu vasipo vai, saka handingakwanisi kuenda kunoita driver anoora 30 pakupera kwemwedzi kana kuti 100 haisi mari. Mubasa rima muchiriwana mari pamwedzi? Pazuva ndinowana 30-40 yandoenda nayo kuda. Saka mune bhegi kaimi? Aiwa, mari iripo, hamone ndikatochena chenawo. Ngatimbotarisai muupenyu munoitika zvinhu zvakasiyana siyana. Ndichikura ndaita musikanzwa yakawanda wanda. Hungu vanhu vanozondora ndajournalist ndaita sei, ndaimbobawo shuga ndichimboita sese. Imi besides nyaya yekurwa iyi, pane here zvimwe zvinhu zvamunodzokera kumashure zvamunoregreta kuti izvi ndaifanira kunge ndisingazviite muupenyu hwangu, nezvimwe pamwe zvamuri kudzidza muri munomu netimu yedu iri muno? Kuba ndiko kwanisina kubvira ndaita enda ndimbofa ndakakufarira, ndosvika ndichitrustwa kubasa kwangu kumakombi, ndokuna kutopiwa nemota nemunhu ndichidzoka nayo nemari yaanenge achida. Saka ndina zvimwe zvinhu zvakare ndinoti zvandaita zvakaipa singazozivo, nokuti anoziva kutadza kwomunhu ndiMwari, asi pakuba handikwanisi kunge ndichibira munhu. Ipo paipai vanhu vanokwidza vanokomplaina kuti munovaharasa muchivadhonzera mabhegi, munozviitawo here?
chinoitika kudaro kuti munhu azotonzerwa bheki ndechekuti munhu anonyatsotorwa mushemushe makadii mama tipo makadiwo muri kuendawo kuglendewo here ndipei bheki ndokisira kuti tosvika pamota baiona mota isina munhu wochiti handichada kuenda apa ini ndikutoti ndiwo munhu wokutanga wokupinda mumota ndipo panotanga hondo yacho. Muri kutaura kuti muri kukumbira kuti vabereki vanzwisise kuti kana wamupinza mota ngaagare imomo nekuti tawirirana kubva uko tawirirana kudhara wakuda kuchinja sei katone agreement ngatimbotaura kuti imimi mahwindi imimi isusu vabereki hatikunzwisise here kana kuti ndimusinganzwisise isusu chinoitika paipai dzimwe confusion dzinenge chiitika pabasa munhu wese anenge ari pakunzwisisana nemumwe nekuti ini ndibva kumba ndotonamata mwari kuti mwari ndokumbirawo mota ndofamba nayo isati tsaona vanhu vandoshanda navo vandinzwewo zvandotaura ivo vabereki vakauya paitu totanga kutoaprocha zvakanaka mumwe anobva ati chakuti chako ukuti handisi kuziva kwandiri kuenda zvino isusu munongoziva tenge tikabhemawo fodya kuno taakutopindwawo nepasiripo. Timbotaura nyaya yezvinodhaka iyoyi muri pabasa penyu zvimwe zvamunotora zvinoita kuti musanyare basa renyu chii? Chandingataure kuti ndisanyare basa rangu ndakarova mbanje ndofara singaite ndiri pabasa ende ndakanyatsorova musombo kahwawa kai asi guka makafala manje handirovi because ndinozoparara pandinozoparara. Zvamunema kutoimba futi chipo chekuimba chiripo here? Chipo chekuimba chiripo zvakanaka chaizvo. Kamwe kambuka makanyora ndaona kana parara nana chichichi kamwe kamuda kutiimbira imimi tisati tapedza chirongwa chinechi home away from home ndikekuti chii? Kambuka ndoda kuimba kambuka kanonzi mwana wabandu inini ndinonzi it's a place in which Lord boss band offers again and again kana kuri kumangoma. I'm born in 05 Bindura need not couch. Saka kambuka ndoda kuimba kanonzi mwana wabandu first ndiko kandinofarirawo pamoyo pangu. Nako. Yeah man. Atikaroe. Yeah man. It's a place in which Lord boss band offers again and again. I'm born in 05 Bindura need not couch. Why I say yeah man pull it. Dwana mai nino ziti vanoimba havaimbe. Dwana mai nino ziti vanoona havaone. Dwana mai nino ziti vanoketa sereki havakete. Dwana mai nino ziti vanotamba havatambe. Dwana mai nino ziti vanobata mahiki havabate. Vanokundwa chero nemwana wabantu anotamba pachingobi ngobi mwana wabantu anotamba pachisaga saga mwana wabantu anotamba pachindege ndege mwana wabantu anotamba pachiwaiwai mwana wabantu. Ndakaziona mfunge kubva kudhara kuti pandozirova ngoma havambofara. Vamwe vanenge vachiti ndezvembanje vamwe vachiti ndezvekurwara asi magitare anibosiya ndangoramba ndichirovera bhora mberi ende vamwe muchanyaranda vamberi bandu mhandu pano nganu motobvira kunopisidzira zangu ndwana mai ndinoziti vanovonawa tinotenda zvikuru kwazvo ndo nhapitapi mutakunanzva ende muchazimba yaman mafans wagwan this is Band Rovers. It's a boss Band Rovers. I want to release him another one. Yes. Come on. Yeah, come on. O release kamwere. O release kamwere. Aite. Yawan. Bottom. Yawan. Bottom chotom ngondo mboko. Sengu chirikwere. Ashiko. Nonaka iwe. Come on. Release them. Kamskana geba next kakaditi ramashura mfunge kam wagwan maukanda matombo mafans stop it. It's a Band Rovers. Yeah man. And enako kamskana geba next kakaditi ramashura mfunge kamskana geba next kakaditi ramashura mfunge kamskana geba next kakanditira mashura ainini ndakakaona makuseni kachisuka ndiro pandachemurachijira zvacho ndakasvitsa choko ndikati bebige wewe ndakuda murudo bebige wakati hapana chakaipa one to them nona them say nekupamba kwenguva ndakakumbira zvinodiwa ndakapiwe ndakatedza kuzibata inini kudzivirira iye nandakurwara nchizimba makumbo nemusoro pane vauya uzondipepa paurwere vangu tete vauya mamunini vauya asi baba vawanikwa vasipo ndovanozotemarwawo kana nchinge ndafa ndakuchema ndichimba ndechiti shedzai baba vazara vauya kuno kuri bai wanzai kuti ndazagandwesa kuri bai yamari it's a boss Band Rovers again and again twabam bomera nditsoma saka
Yes sir. Saka kuna passion Java ndanzwa mchiti tapa kuna passion Java akaterera pachirongwa chine home away from home muda kuti chi kuna passion masongs akarekordwa era. Yeah man, kuna passion Java ndoda kuti andi helpo it's a band rovers place and which road akaenda group remaHwindi Bindura nonwana zvinozvikuitisa kuti ndisave nefoni namba ikapwanyirwa pasine mapurisa ndichiramba kusungwa. Saka nyaya iripo ndeyekuti kana ndabuda andina anotibatsira kana kuti ndinoti ndiye manager pamasini angu andinonyora. Saka passion ngauye yake kana ari murudo chiponda chona kuti chiripo saka mukazonyanya kuwana mari manje makuimba zimudhanso passion akusvitsai kuEngland muchazodzokera here kuchiHwindi because ndaona kuti mune munochifarira kai kuchiHwindi uku manje handipe ndakasiya ndotombotiza ikokoko kuEngland kutombouya kunombo sezvinongoitawo maHwindi president maHwindi. Alright, pane kamwe kamufungudza kuti kamasiya kanonakidza kupfuura kanoita kuti ndigayewo zvimwe zvinhu zvandirombogaya atimbokarova timbokanzwa kuti kanonaka here kusvika panonaka asi kanenge kegospel kari kusimdanzo ngakarohwe zvako nokuti Mwari ndiye anopa zvipo. Easy. Yaman, it's a pleasant wish, Lord. I'm a born in 05 Bindura Leader Coach. Yaman, respect the job in the yard, man. Yaman, swabam. Ndiani angakwanisa kuporesa ronda rimukati memoyo wangu veduve. Ndiani angakwanisa kuporesa ronda rimukati memoyo wangu veduve. Ndimwari vanokwanisa kupoza ronda rimukati memoyo wangu chete. Vanorwa vanyerere Mwari vanorwa vanyerere ichechesu. Yaman, it's a pleasant wish, Lord. Postman Rovers. Dzimbo dzinonyora kana madhakwa nemusomboti here kana kuti zvino muno Mwari ndiye anodurura kana kuti zvinoita sei? Zvazvinoita ndinoti ndakafamba kana muvanhu ndinoona zvimwe zvinhu zvakasiyana zvinopa kuti ndizosvikira pakuimba zvinhu zvinenge zvichiitika. Handisati ndarota kana chimbo kana one day ndinganyepere vanhu asi kuti ndinoimba zvandinoona zvichiitwa nemi vanhu vacho. Vanasekuru vari pamanguva shoma yamange muri munomu zvamadzidza imimi muchidzidziswa nanasekuru muno muprison ndezvekuti chii zvinoita kuti muve munhu anogarikika naye? Anasekuru ava ndivatenda zvokuti ndichivaona kunze kusina ndasungwa ndaitomboona kunge vanhu vane utsinye asi utsinye havana. Ndototi vanhu utsinye mapurisa nokuti ndivo vanondiunza kupi kunoko ava vanozongopiwa kuchengetai munhu. Aiwa, ndinovatenda chaizvo because tagara nawo zvakanaka. Ezvinozi munomu ndakutozivawo kuvaka chaiko mudhuri asi ndanga ndisingazivi. Ndakutozivawo kutoti magetsi anogadzirwa so asi ndanga ndisingazivi. Saka ndinoti Mwari ngaavakomborere. Yes. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Kune vasati vauya vari kunzoko mashoko amungavaudzawo kuti udza kana edzidziso kuti vasauyawo kuno kuprison? Vari kunzoko ndoda kuvadzidzisa kuti kana vachinge vaona kana chinhu chemunhu ngavasabate tunhu twevanhu nokuti munomu handira kuya nenyaya yekubanya yangu ndiwe kurovana asi ndiri kuona vane nyaya dzokuba vari kuwanda seri kutora tunhu twevanhu vakarohwa neguka makafala. Ngavasiye kurova guka ende netunhu twevanhu osiyana natwo nekurepa and so nekuponda vanhu nokudii. Ngavaitewo zvinhu zvakanaka zvinoita kuti vayemurikewo mukugara musociety nevamwe. Yes. Tinotenda nekutaura nezvi pachirongwa home away from home. Ndinogara kuchipadzi 41/42. Hakuzi kuna namusosi here ndokupiko? Namusosi. Saka ndabva ndakuziva mazvona ndiri mugaro munomuka. Aiwa, tinotenda. Thank you so much Maita Basa mukoko. Kana imi ndokutendawo Maita Basa maita kuti ndimbodiko. Passion anotokubatai chete. Saka zviriko. Yes sir.